Tinokutokesai mabuja taveno nhodzo manhokodzo zuva rechipiri mwedzi uno wachikumi. Wamunangagwa nyasi waisa watongi watanhatu kuti wagotonge kudare guruguru munyika. Watongi waisiwa wandi mutongi chiweshe, mutongi chitakunge, mutongi kuja, mutongi chatukuta, mutongi musakwa pabodzi pona mutongi mwaira. Wanhu wando wachagotetekera nyaya yakaendesiwa kudare yaipikisana nokudzingiwa basa kwauri kumaraba. Heno kuti zvichagotekerera sei, bhobho inenge yatobuda kare apa. Boka rinomirira mabhizimusi reCZI ratiro hurumende inofanira kuti imise kamutemo kochimbi kayagweisa ko chizana nomakumi mairi anonomwe. Wati kamutemo kaka kutoita kubvuraudza tariro yese yenge yatombobudikira mumabhizimisi. Wati kukubiwa kwakaita nodziwa mupengo kuri kuvatadzisa kana kufema kureketa kuno. Ipopapo kare Obeshawa ari gweta munyika medu mumu atoendesa nhau iyi kumatare odzimhosva kuti inzikwa iyi iri pamutemo ba. Heno kana akagobudirira ticharamba takandolinga. Iyo hurumende yagovimbisa kuti ichagopa chipatara chomupiro mari inoita mamiliyoni 290 kuti chinhadzirise pakapisiwa nomwoto. Totenda kana dzamwa. Bato roZANU-PF nyasi raburika pachena kuti ratopinda munyaya yokuda kutsvaga rutsigiro rwesarudzo dzegore ra2023. Ipapa wagotiwo wakutoda kutoti wanhu wese waende konyoresa kovhota pabodzi pono kutoti waingidzire wanhu watuchavavhotera. Wati pokare wagoita musangano wawo pagore nepagore mumwedzi wagumiguru gore rino. Wati china masandi ambosa anobata matomo okufundisa gwara romusangano wawo. Idi pakanyangariwa. Tiri papo pokare kwai bato reMDC Alliance ratanda nyasi kuenda kumamisha akasiyana-siyana kuenda kofundisa wanhu nyaya yokuti wanyorese kuvhota. Heno kana wakagozvikona kuti wabudirire, asi toramba tichindoringa tichigokunyepai mabi angu. Nyasi tinomufaro kuti kambani yeZimbabwe yatandisa pokare kubhururutsa ndege kubva muHarare ichienda Bulawayo yozoenda kuVictoria Falls. Ndege iyi nyasi indege itsva yawo yerudzi rweERJ-145 inopinda wanhu wanosvika 50 chete. Kwai kandege kanotobatsira kuti mari ipinde asi ichisenzesiwa zviri nani. Toramba tichitenda kudari. Boka rinowira kodzero dzowana murairidzi wekumaruzevha rwaArtus nyasi raenda kuita zvokuratidzira panyasi mochiyumbiwa chambuya nohandachi. Heno mabi angu kuti zvinochirewo chere kana kuti zviri kurevei, asi tinoramba tichindoti wanhu ngavapiwe mari dzinotenga. Tiri kufara mumwe muzvinafundo anonzi Brighton Samakanga avhura kambani yache muZimbabwe yokutanda kuita zvokuongorora nokuita tsvagurudzo dzinochekuita nezveutano. Toramba tichitenda izvi. Kwai akabenuka kubva kumaJerimani noruzivo rwache. Toramba tichizvitenda izvi. Anga ambori muteedzeri womutungamiri weguta roBulawayo Tinashe Kambarami nyasi aburitsiwa nomapurisa kubva mudare rokanzuru yokuBulawayo. Kwai aburitsiwa nokuti anga ari kuda kuti iye aitiwe ndiye avadzorewe pakuita ndiye kanzura wodunhu rwechitatu muguta roBulawayo. Heno wabuya chewo kuti wagomurambidza kuti zviite kudini mabi angu. Kanzuro yochitungwiza kwai newanhu yakuita zviribe kunaka nokuti yakuita zvokubisa wanhu vari kutengesera mumigwagwa. Kanzuro iyi yagoti wanhu wese wanofanira kuti wabisiwe nokuti vari kuita zvisirizvo. Heno mabi angu kuti wachaboyepi chowiri wanhuwo. Iwo wanhuwo waribe kufara nazvo. Idi zvakatonyangaritsa. Kanzuro guta roChinhoyi kwai yakuchigweitiwa guta guru munyika. Izvozvi heno kuti inenge iri guta guru rochingani, asi ndizvo zvaapo. Tinoramba takamirira pazvichazoitiwa zviri pamutemo. Kwai wanhu vari kuda kutenga dzimotika dzawo dzichine makore apfuura 10 okubva payatanga kugadziwa. Wanofanira kuita zvokubhadhara mari dzawo mwedzi uno uribe kupera. Kwai anenge azopfuuridza mwedzi uno anenge akutofanira kuti abhadhare nokuti atenge
mutero wekuti abvumiwe kuita zvokutora motikari. Kuhange kambani yaida kuti ipuwe rezinesi rokutepfenyura ikweyo redhiyo kwairaendesa Broadcasting Authority of Zimbabwe kumatalodzi mhosva anonhauyi kuti wakanyimihwei. Toramba tichiringitsa nokuti nesu tikutozoidawo pamberi pa tiringe hedu dzopasi rese. KuSouth Africa kwaiwa kuda uchimira kubhadhara vanhu vakamboita makurukota zvinhu zvakaita sondege pabodzi pono mari dzokurapiwa. Izvi tinozvikudza izvi dai kwedu no watoita bauro kuGudari. Kuno vanhu vanosvika 10 wokupakistan wasungiwa ukapuwa makore anobva pa10 kuenda pa10 muMozambique nonyaya yokutengesa zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo. Toramba tichitenda izvi. Kwai kambani yoTwitter yambodzima zvimwe zvanyohwa nomutungamiri wenyika yeNigeria apo anga ari kuda kuedza kuti achagona kukonzeresa kupfa kwevanhu. Heno mabi angu asi zvinotorwadza kana chiri chokwadi. Wanhu wokuKongo wakabisiwa nonyaya yogwatakwata rematombo rakaita kupfuta kuGoma. Kwai vamwe wakaenda kupfuhwa nomapato anopikisa ukukapfa vanosvika 55. Toramba tichindoti mweya yavo izorore murugare. KuBudapest iri kuHungary yatiyo yagoda kutochinja mazita omwe mugwagwa kupikisana nowaChina oda kuvaka chikoro chofundo yepamusoro chawo muGudare. Heno mabi yangu tiri pakahatikidzwa kanyasi kwai chiri yatiyo yakuda kuchigoita kuti wabvumirei vanhu wochingochani kuti waite zvokuroorana zviri pamutemo. Heno kuri kuenda nyika mabi yangu asi ndizvo zvatopo. Tiri ipapo mabi yangu todifamira pano kwanyasi. Ndini wenyu mhandi wewo nhawu.